Passion Java Mola Production. Passion Java mporofita andina matira usika zvaita makonzo inini nchifirita tanzi racho inini nchishandiswa sasasa chimwana cha Sauro chatangidza mutauro chiba onarode Dada kurara maji 95 kunge mdara baba Dada kurara maji 95 ayo makore baba Dada kurara maji 95 kunge mdara baba Dada kurara maji 95 ayo makore baba Dada kurara makunge mdara bobo apa ndichirowa zvangu mogo nyango zichinzi ndizilibo asi zvinhu zvichaita sebo mara wakude hausi mebo chiona inini kandiripo pamwe wachingoti ane chipo ndizvo zviripo chivanobvunza kana iye chipako takasiya vana vadoko ana luko achitamba wasmoko vakatora mbudzi ndokusiya noko Mola Productions. Dada kurara maji 95 kunge mdara baba Dada kurara maji 95 ayo makore baba Dada kurara maji 95 kunge mdara baba Dada kurara maji 95 ayo makore baba Nakuti ndiri aga mugaga unobvunza mukoma wangu gaga mugomo wemanguma ndauya ndatsiga nguva dikidiki ndatora salaliga vamwe wanditi tsuro iyo yemubhuku vamwe wandifananidza nevekumabhuku asi ndakauya namukoma tuku nekuti ndakazovhura ziso tsvuku saka inini ndiri badi enda unobvunza kana hadi nekuti dakuwapinda hadi tovageza itaunge jedi ndakurara maji 95 kunge mdara baba ndakurara maji 95 ayo makore baba ndakurara maji 95 kunge mdara baba ndakurara maji 95 ayo makore baba Mola Productions.